Sabu. Nenda kutongoona Sunday. Sunday baby. Ninaenda kuzoti ndikuna kuba kwa mtari ku graft. Kani ndikunda ka party. Ndiya Elizabeth. Tutosudzuka kumba I think mangwana. Ikutropa kwadzana. Kutro? Kwadzana. Naenda umapate kwadzana. Kuchi? Ungataro tukaenda enda. Kuti ungozoti kana wangoenda zvazvo nawo ndo pazvinenge zvangoperera ungogara kwadzana ikoko. But baby, every time ndaingoenda wani kuma party aya kuizvazoipe ezvinezvi. Aiwa wakambuye kwadzana. Wamena upate kwadzana. But ndokwa iri kuitirwa but imbondibvumidza wani kuna na Mount Pleasant ndoenda wani. Last week chaiwa kandibvumidza kuenda ku. Isitutara zvepate kwadzana. Tutazipate kwadzana. Indati kana ukaenda kupate kwadzana, uvongogara kwadzana. Inini ubosena. Aiwa ndana nemunhu andina kupate kwadzana. Ko yakashate iko. Yotata usize mapate kwadzana. Kana unaenda kupate kwadzana, enda kupate kwadzana, usiyana nini cheti. But still ndoda upereke. Hai, ukuperekedzwa niwe bvaba. Unaenda kupate kwadzana kuita sei? Enda kupate kwadzana ubvosena nichibuda munhu mukana kuti azvikwadzana. Enda kupate kwadzana kuita sei? Kwapa ndatadzei na iwe imva ndikutonyatsokudzwa zvese ndinonyatsokudza kuti taleni ndoda kuenda kupati ndikuenda kwadzana zvese ndenchikupa communication chae communication kuita sei ko uchienda kupati kwadzana going kupati kwadzana ka is as good as living this relationship ndo zvandikutaura enda kana uri kuziva kuti kuenda kupati aiwa haina ndisikurambidza kuenda kupati kani pati enda kuzorambana zviri kupindirana ndikuti inini hangu nekwadzana hatipindirane sai ukaenda kupati yako ungogara kweko aiwa bati kupati handiendi ndikuzvinzwisisa kuti hauende but then baby nene kukumbira dai watombotaura kana chitungwiza zviri nani